Mwasvikai? Ndiko henyu muraro basa. Rega nditoti garei nepano. Zvino pamatairi apa ndingasumuka. Rega ndigare kunhovo iri pano. Ewe. Tobojoko. Ukagoramba uchingondiginanza, uri kundiignoranza chiiko nai vedu we. Ndati ndavuya ndiyo andinoda kukurukura naye. Tomanyongo. Ndiyo andavinga kati nai vedu we. Chiuya muzukuru. Tidzokere kumba kwangu. Zvamboita zvokudipo wanzi ukasapedza nhasi hauridli kani nani ungandiudza izvozvo zvambuya wakomana ungobwereketawo kwambuya vako ndowaziva. Rambuya rusoma komani. Haiwa. Torega mabasa edu. Wakadii kumba? Kumba kwakanaka muzukuru. Matigirei nhasi. Zvaremera mumwoyo. Ndizvo zvandauya kuokuturira muzukuru. Ndokuzivai chii zvenhasi? Ivo vana vako varipi? Vana vaenda kunotamba. Komana vaenda kunotamba. Uchati vana vaenda kundotamba. Iwe unoziva kuti varipi? Vana vanongoenda kunotamba everyday vachidzoka mbuya. Tomanyongo ka. Ashambuya rufu wako wani. Wakambowe. Zvakaitika pamhiri patiri apa padamu. Vaya mai jangani. Matanga. Andichatauri. Ataura iwa. Zvakaitika. Uruku nyika yamira iwe yamira nomusoro. Ko ivo baba Dhobhiya vaya ndaivafungira izvozvo. Utiri kudiko mbuya ndaura nyaya yenyu we. Sokoro. Iwe. Zvitiri kuenda kuchaiwa ichabuda chete kumatari hamene ikabuda. Ine ndakangoti ndinyarare. Mukuti pane nyaya inoenda kumatari izvozvo. Tomonyongo. Mbuya. Munenge muchizibata kupiko munhu anoswera akagara. Makawanikidzwa nevana vaiteya mbeva. Chete muri chindega ugare pasi. Ndakati naye vedu we. Zvava zvinyiko munyika izvi. Ndakamunyarira. Saka china chatiri kutevera ndo chiri kuenda kumatari. Uchaiwa inotobuda padare. Handisari. Doi. Saka ndiripo. Iri kunobata nziva zvinaya maicho. Kwayo wakahwe. Kwai vana vavirivo vaya vaJoni. Wakaonde vani. Akati vasitole. Iwe. Apa sitole kwa unomwa maperesi. Mai. Saka muri kureva kuti mimi sitole ndi baba John. Izvozvo. Kwa zvakatooma. Kunodzibate kupi kuti? Sadza iro riya rinoziva pamhakaya. Riri kubva koko. Ndiye ari kuchengeta hazvizivi kuti rinobvepi. Iyezve mukadzi unochena. Achingoti kumusangani. Ndiriwo musangani. Maybe ndopanosvikira netiweki yose mbuya. Zvinongondivingawo ndigere pamba pangu. Zvino ndingadiyo. Saka achijama ndiudza chandikanda madzi. Muri kureva kuti vose John naSamuel iwe izvozvo chete uye sitoli zvakare. Ivo mai vaya vepaseri pepana mai John paya pasera. Kwa izvozvo vane pamuviri pake.
Wanga wakabanga rukuni kuinda kuvavigira. Iya. Sochiri chimhongo. Chimpongo checho. Chichatemwa rimwe zuva chichazviparira rega umone. Hachikuri naye. Wanyanya. Nekuchembereko kuya. Wanyanya kuririsa. Nenga mai John mwana mudoko washaye. Yamai John ndiri kunyanya kundibate. Akuda ndidzo new curriculum dzenyu idzodzi dzamakwe. Tichagoziva here. Tino. Yes. Nitaudza baba kuti nekuti mombe hadzina kukwana. Iwe tongovhara tongonyarara tivaudzi. Iwe hari vanongaenda kudanga handi vanozviona. Tino, zimbiyari yazimuro iripo. Haribviri apa inzwa zvari kutaura. Hade padhuzi rinotera kuti hava kuti chii. Ndinongouya dzinongouya wata yake wauya. Ndakati chitaura zvevana vako. Vana vangu vadiko na. Tomonyongoka. Vana vako zvino vahonyanya zvino. Zvanyanya kuona chingoma choririse chode kuparuka. Vana vako vanogadzika. Iyezvi zuro ndakati ndichipfuura nekudhamu. Ndakawa rusha mhere ndishaya kuti kochava chiko. Ndisvike pedo ndidongorere kudai. Wanike nditino napuromi vakabata chana chavanhu namakumbo kudai chakanyikwa musoro mumvura. Ndikati naiti zvakati mwanda zvakanditiza ini sare kwamama yangu ndiri doko. Ipapazve unoti vana vako tomonyongokana. Handizivi kuti dzava mhuka here kana kuti zvino vana vaka vanongodawo pamba pana mai tomonyongo. Mai vanodzora vana. Ndakakuudza paya. Tora muzukuru wangu. Ndakupa muzukuru. Tora niko ugare naye uyachengete vana vako. Asi wakandoona sendinotaura zvisina basa. Zvizuro ndakati ndichingonopinda mba. Ndasiya ndagadza chikari changu chematumbu angu embudzi iya ndakauraya. Wanike chitsoka chatino chiripo. Hari hamuna chuni. Watora chitsoka chake ndakachiziva. Iro bhatiri yare pamusoro. Nenga rake iro riyare padivi. Zvaivepo. Ndikati ndiye Tino ye. Ungati tinoreva nhema muzvikuru. Kana mama ati muri kuda chii? Aiwa chiwazve. Iyezvi kune foni. Iya yepapapa yakashayikwa iri pano. Ndosaka ndichiti vana vanoda mai tomonyongo. Ndatimi mama ati kudii pamauya. Eya, asi ndari kutaura wari vipi muzukuru. Vana vaite mumba. Ndoda kuita basa rangu, ingotaura nyaya yenyu, ndoda kuita basa rangu. Tomonyongo. Ndauya hangu muzukuru ndoda kudzokera. Ndandichiti ungondipawo zvishuga. Mungotaura munhu anotaura nekukurisa. Wangondisira zvishuga zvishoma ndimbonowisa mutakura wangu zveunokumbaokona itongodoko. Munhu anotaura ndoda shuga kwete kuya muchinyepera vana vangu. Aiwa muzukuru, chiisa shuga ndinotsvawo pamuromo chando ichi. Ndinodziisa mapapu. Asi mazvo tataura ka. Munhu unotaura kuti ndoda shuga. Aiwa. Vana vangu ndiri vamotaura ndini, vana vangu havabvi pano inini. Iwe, muzukuru wangu ndiwe iwe. Chiita zvandareva. Vana ndapedza nevana waihwa hari vikwi. Ona zvimeso zvau. Asi wazvihwa. Ingoti ndoda shuga. Chinaro toda. Mbuya ruko. Zukuru. Tuke jita la tose. Saka ini zvandatoita ndauya nechigaba kuti moni handisisina shuga. Bata ikapo ndikudirire chiona. Watanga. Kunyima kwako. Ndozvinokushayisa mukadzi. Kandi ndonyima ndodzokera naye. Aiwa zvemuzukuru, aiwa zvambuya unozviziva. Isati wone ndinokwati. Ndoshuga yose yasara pano iyi. Muzukuru. Zadzaka iwe. Unoshaya shuga tomonyongo. Matairizi dzimba dzakazara. Dzimba unongodhakurita uchiisa madecoration. Maraiti nganganga. Mondisha iwe zadzakapo. Ishuga ere matairizi. Iwe zadzakapo muzukuru. Ndinonomwe ichichochi. Mbuya rukwa, enda negaba racho. Chienda mbuya rukwa, ndonoita basa rangu. Iwe tomonyongo. Izvezvi vanhu vakandiona ndine mipana apa vandoya vachibvunza kuti vati kudii mbuya vaya munozika mwara ini rose mbuya rukwa. Munozika mwara ini rose. Asi muchingondifarira, wanga usingati gwigwi.
kuterera nyaya dzangu chifara Gatedza kuseka. Stress ichibuda. Majodi. Asi zvino ezvovata wakungoseka stress free yaini. Saka richida kudari chiita mbuya rokuwa. Asi unonyima iwe. Ndoshuka yose iri pana handisi kunyepa mbuya musandikandira fodla pasi zvamurimi. Kunyima unonyima neshuga. Ndakuisirai wani. Kuzoti ndikada nyama ungandipa. Mbuya nyama inopuwa mune. Iwe. Tokuziva yamukuru nyama yekudiki. Ni zvangu ini. Famba muinde pesera makutaurisa zvimwe zvanhu vangatopesera vakuti ende hamusi kubva pano pesera tonzi ndine mimba navo. Famba muinde. Mbonyongo. Washinga shiwa kushinga. Chiita aimbuya. Ndipa shuga imwe chete mbiri idzodzi. Nedzaita nhatu zvakanani. Ngazvigona zvembuya isinga. Kugara ndipo prisina kukadzi. Imi murume munaye. Ndachembera. Ndomudi murume. Ndomudi. Chendai. Iwe. Ndoenda kumba kwangu. Chendai. Sare zvakanaka. Ndoenda netushuga twako tuviri toto. Makuwa munonyanya. Aiwa. Gwedzera uchiteerera. Sare zvaromi. Izo nemedzi takambonyika muno mumvura izo roda plan roda plan izvo tosvika sei baba varipo totiji rinogerera vanhu takamboba izo roda kurohwa hande shamwari Papa, takambonyika muno mvura akanazati uri kwaizereo vanangu nai vazukuru vana vangu mazviwepi izvozvo vamutitaka makamboravichika muno mvura aiwa hamugoni kukumbira shuga yakanaka vana vakanaka vese vanongomuya muchikumbira mungoti nyeperi imi vana vatomonyongo zvamuri vana kwavo wani zvabvepiko zvamataura saka zvino mafungei mati kudiko iwe mwana watomonyongoyo